sunburn. Sandra muti akatora nguva yake kukwira ndege kubva ku United Kingdom kuuya kuzowitnessa Inaugural Festival yekurangarira mabasa akaitwa nababa vake kusimudzira nyaya dzemumhanzi munyika. A festival yaizivikanwa kana kuti yakanga ichinzi Oliver Mutukudzi International Festival of the Arts yakaitwa kupakare paye masvondo maviri adarika aya. Apo pakazosimuka mhepo dzisina kumira zvakanaka dzakakonzera kuti pave nekutaurika kwakanyanya maererano naamai Mutukudzi. Avo vakazenge vava kushoropodzwa nevanhu padandemutande nekuda kwemashoko akazenge abuda mushure nekunge Selma Mutukudzi atadza kuperforma pamberi peruzhinji rwenyika yeZimbabwe vakanga vaenda vakanga vakwanisa kuenda kufestival iyi. Sandra kuti akwanise kuzoridza pafestival iyoyoyo zvakanga zvakonzerwa nevana veZimbabwe vakanga vapopota kuti palist revanhu vachaperforma sei Selma na Sandra vasipo. Zvakazoita kuti maorganizers vaone shaisha kwavakanga vaita ndokubva vakorekta mistake yavo vakabva vainkluda Selma na Sandra pa list revanhu vaiperforma, asi zvakatadzisa vaviri ivava kuzoperforma sezvo Sandra akanga ava kufunga kuti akauya sei panzvimbo kuburikidza neruzhinji rwenyika yeZimbabwe rakapopota padandemutande. Zvakakonzerawo kuti pazoitwe interviews akaburitsa unapwa waibatwa vana ivavava naDaisy Mutukudzi. Zvakapa kuti vanhu veZimbabwe vashoropodze nekutuka. Saizvozvo pane GoFundMe iri kurongwa kana kuti itoripo iri underway yekuda kubatsira pamwe chete nekuunganidza mari yekusapota Sandra na Selma Mutukudzi mushure mekunge vabuda pachena vachitaura mabatirwo avakaitwa naDaisy Mutukudzi. Ndonyaya iri panapa, asi zvizvarwa zvenyika yeZimbabwe vari kugara kuUnited Kingdom vakaungana vakaronga a surprise welcome back party yekurangarira Sandra uyo akanga ari kuZimbabwe kuzobatsirana nehama yake pakukwenya magitari kupakare uko kusina kuzopera zvakanaka nekuda kweshungu dzakabata mukoma munin'ina wake. Welcome back, Sandra.